President ED Mnangagwa is called for an urgent Politburo meeting today to avert an all-out internal bloodbath as his supporters and his deputy Constantino Chiwenga lock in a fierce power struggle that threatens to tear ZANU-PF apart as the party's national conference begins. Sanapita macho panambuda chitoko panapa tiona aiwa panoita power struggle meeting inokolewa very urgent. Sanapita macho panambuda nyuko panapa noti bo subscribe or like or turn on the bell icon. Timina mnomo nyuko mchinzi. Sources within the party suggested that the agreement stipulated Mnangagwa would serve 2 terms before handing over power to Chiwenga, the mastermind behind the coup. However, Mnangagwa is reportedly mobilizing his supporters, particularly within the party's youth wing and women's league, to secure his extended rule, sparking violent reprisal from Chiwenga's camp. Roma shkarubula itogwa pana wakumana vemzim atroba shkwachita aiwa tutakutukucha kudai aiwa there is an urgent meeting ya kuelewa ilikuoneka kuti tensions ari kuitika aiwa this ruling party azonyanyisa nokuti pane scenarios makaona the ZANU-PF provincial chairperson officer yake Chibombewa, mukaona the tragic incident yakaitika kuShavani kuti ndikamiri wenyika achingosvika kuShavani vakatonzwa kuti pa MSU ijasenera kune kwadaita meetings ake yaitosetwa on to fire. Zvitiko zvinenge zvichingoitika panapa pane nhau dzaitemberera mazuva 2-3 apfuura zvinzi the vice president Constantino Chiwenga vanhu vazoziva mawhereabouts avo. Saka zvitiko zvatiri kuona kuti vanhu vari kunyaso kuona kuti aiwa muma streets information iri kubuda inyasokuratidza kuti this party is not in order, this party is in chaos, angava ichokwadi. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nakume section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.